One Gwambi. Yes, sir. NSK Manjanti. Yeah. Damage. One of no damage. I have no damage. DJ Vanzat. Sawa. Skribidi. Euta. No, Mandani. What do you go to Does it Euta? Zau ya hukumu danzi dzongotseketsa kana niyo kuti mudanzi moti amuna ukwana. Zau ya hukumu danzi dzongotseketsa kana niyo kuti amuna ukwana. Amuna ukwana. Wow, what is that? Turungoenda kazadzokozo pedzisa. Vanchich. Taurati munhu wese amboenda tinoona chi? Momboona Chipaz. Yes sir. Motikari dziri mukati umu pane mota 2. Pamota 2 mafans akachuza. Kuti motikari yamuchawana chi? Ndeipi. Saka patodoti munhu wese amboenda zvake tinoita sei? Tinoona motikari makavheta mota. Mubva masarudza mota chi? Yamada. Tozobvunzawo mafans. Saka hande yako mani. Hande makwambiri. Alex. Madima chef. Madima chef. One is not black. One Gwambi. Ah, where's that? See, I don't. Yes, sir. That's it, man. Who am I mad? Ah, Papa. Oh, yeah. One answer. Fonongo is registered. Moton touring. Jimmy, yes, Baba. Mana munotori Hong. This time wakachaje. Anduda kasina denga. Udakasina denga. Nje. Gwambi. Oh, aina tsumida bima. Chakaenda nayo ku RBS. Mugomba. Yeah. Mangwe. Chula viti. It's already. Ready for registration. Brr. Vanchich. Mutore. Manje kuna Pogba. I'm solo this time I'm register. Ewe, sekunza anti Pogba kudare kokwekera. Pogba. Anataka na Pogba. But motsarfa notinda umapiri. Sekunza chinzi majenza ipisa marondera ungade vakaitora, but vakaitora wanu. Hapana. Sika mukuda kape pa motor tweet. Mukuda kape pa motor tweet. I want. Narainda ifarira inda. Evo. Yes sir. Boss. Boss wangu. Yamana maruti chino. Haya positive. Weka noma. Boss muri ma twins era nchim boys. Yamana Zim twins double impact wadano. Zim twins double impact. Ready pick up clash. Yeah man. Ready to kick them out.
Mayazo register mafa. Pane mota tweets mudana neighbor. Kabia makapo. Kakusheshe bo. Mgoyere manzandi mgona. Yes sir. NSK. Yes sir. Dara. Magazire Ready to kill, ready to destroy, ready to match. Manja na Pogba na solo zvanza rupinda ngoma ne maskits. Vanongo chose kuchema chimba, pana problem. This time pari kuda kushandwa kapo. Padoshanda. Ya mota imgoma. Yes sir. Godfather. Yeah. Vafana vari kushandere zvekuti vanotora mota. No register basi. This time dance drive mapashi kama Zim Twins. Chipaz promotions. Skiribidi. Yeah. Amus we register with Skiribidi. Yeah. But you know, good luck to the person who's gonna walk away with. Yeah. Either this one or that one, because Mageto is up for a chance to choose. One night. Zikiribidi hezo. You gotta repair. Yeah man, DJ video. Yeah, DJ video. Hey boys, we have a message mtoro photo makatafza. Chicha murukurudzira kumageto yetu pamota idzi. Mageto yetu ngashande nesimba. Ichangotoreke ere. Ndimurenge muripo kapa chimuti. Aiwa itoreke. Azvinizonzi DJ video. Vatuka mangu. Simba kare takushanda nemuromo. DJ video. This time nongorohwa nemageto yetu. Aiwa wandiro. Hey boys. Hey boys, we mess up at the group. Venye kusana mgrupoto ndozochiwa mai mangwana wani utanga kuno tangari. We have a mess up. Na utora mavideo ezvo zvinoitika. Ishi photo. Mageto yetu da mota boys. Geto yetu da mota. Mota yavarwa. Apa Pogba apakatorara. DJ Vandal. Hans Pogba atori. Pogba na solo vakatorera kumbe izvozvo. Nakalazi ari kupinda. Kaza kupinda. Na kisha dropa uwe.
Travis. DJ Travis wapindi. Amana chitungwisa kutorwa naona trophy kwenda kumabvuku. Dambudziko rikuita chitungwisa ndire kudai so. Ameno tinya transport inodhura here. Ndati chigaringo ndechedi. Aplaza unaona unogona. Chigaringo ndechedi. Kwa ausdendo ne mota, unombobvatsara nenyaya dzemota ke. Sitochora na mkoma. Joka chondi batarira. Kama tozvinzwa. Ari kuhina ka. Kamukadzi. Ndati chigaringo ndechedi. Ati saka energy. Kamukadzi kane pot. Language. Yeah. Chigaringo ndechedi ichi. Ndechedi. Yes sir. Mashef. Get on the ribbon there. Man. Away from Waterfalls. Waterfalls. Kuna Mr. Triche ananyama mbavu kuna Flex H. Sika Waterfalls kutoelere mda kanoti muri pamawani. This time to tsanacho tikapotswa neni chena. Trophy kana nana nochema. This time kuchema kushanda. Kuchema kushanda ere mda. Kushanda this time zvitanzi mango manopisira gate mai. Vanhu vada kuona mota. akakanyanyisa kunaka. Patongopedzera pamotikari. Mangwero. Takabata munenga. Mira yaro. Yes, King David. Is that Madibu? Boy. See. I'm not last time. Last time takawe mukuru. Oh, that's what Pamwe takakunzwa but this time takacharge. Makazomisirwa papi. Pa 35 now. Pa 30. Pa 30. Wasitokutanga ndakatoema ndakazogona chose pechitunda kaipa pech3 ndakazokundita. Saka apa makanoita macorrection here. Chisingaite mukuru. Apa makamira pane chineka kuja skacho. Munoza chinowanja ndikufarira. Nacho ndani moto. Mane mota. Nani moto. Moto wani ngomarodzo mane mota. Okay. Pamwe pacho ndinotadza asi ndiri pamusoro kunge mhanza pamwe panoda chokwadi kwete kuvanza zvideiwe hapana kuti chimunyadza. Uyo anonzi The great. Yeah, anogona padi debate. Aiwa Polato. Yes sir. Arigati meno nonangwera kumana. Ngwere nasi akachienda nasi. Anzadziya mupengo ruri. Sina mazida. Mchandida. Ras. Mangwero. Munash. Mangwero. Oh, ice cream. Hey. 1 minute, open up. Open up, right place. Don't want to feel a motor. Munangaya mirwa tan vile motor swiko. So killer. Uchamotora ma prices aripa. We introduce a clash over announce my prices achandi. Kill shot vano service motor over announcement yavo. Foot. Rest of angopedzisa zvapera.
Saka zvinjodi ngazvikwanika na 2 minutes. But kill. Say whatever zvarotaura. Yeah, you clash. That's not pizza. So, why butter? Saka, one villa price. Here goes to show motor, here go to you. Saka, vanhu choose one day, people in the nation. Cheap with that. Not. Yeah, no. Pane one day chain. Sachato kuti mafans achoose pa social media. Kuti vadoti vanhu vawine iyi here not. Then don't forget to announce kuti clash yacho iri kumsa 23 December mu Chillspot C. Good. King move mangosimbisa zvamataura vanoda kuitira vafana. Handiti. Good. Vafana panoomberwa maoko toombera maoko. Tizwe. Vanofarwa tinase. Tobva tanyarara kuti vataure futi. Let's do this again. Start the engine now. Dempsey, kufka. Bafacho kufa tita bana kufenda. Yema Dempsey one-on-one clash. Ilo watu washaba. Sema metal kama mesh mlago. Sakapata uzikona mpaka chuma chako. Atakila ni Chipaz. Anameja kama PM kama baba. Sasa yana mpaka chuma chako hapa. Ando amjumza saruza ni. Kuti mdote lipi chako ndio sasa hivi bata inangu sasa anga ndini. Sasa para onde rangu ni. Yema so pick up on Chipaz promotion. Yema King Shot. And save some more guys. Esaruyam Chillspot on 23 December. Not an ordinary car. One of the fastest 7 French General Men. Banana Batani Motor. Mini Cooper R53. Kaku. Kano aiwakana kumtata. Unoka izakana mashwara mbakuita. Kama yutese. Urese kwa Mini Cooper. Kwa ndijazo zia unisa. Kokete so Chipaz promotion. Yes, we just want to thank P&M Motors, Chipaz promotion for making this happen. Zim dancer to the King Shot ndo Mini Cooper specialist 6 months in chim service la mahara anongoya ni mota yake mwana wese I bought the police. Yeah, man. I am very empty. I bought the police. Proof that. Somebody. Yes, sir. Oh, yeah, you are. Camera root was over. I'm so talking a minute. Who's the rest of the book? Who tells us? Who tells us? Oh, you know. Then what we make some Mini Cooper.
Murukafila sei? Aka yecheke chakasike peno. Kakamzike. Aka seti mukakaseki. Aka mbona kana kumacheke. Aka kama keke baba. Mawani. Aiwa, tazuma wekwe. Aiwa. Zuma muzonyiro mi. Ngati awufuna kuti uvunze. Ababunzwe. Aba mafitira akakakuita masi madono pino clash. Aiwa mclash yangu ndoita watu washaba ndakatumisa cha marira yangu ndakatonza aiwa amaya. Aiwa kunyangu yazi zvitese hai ndakatobhanwa. Bakatobhanwa. Ndamutadhana pahondo. Saka ipandewe tewe ndakutomisa cha ashi. Were. Machewe wenge. Chewe ngwere. Pasara yake cheche. Iwani. Aina wairi. Saka meno seti muri pochomono parafona sana msaka. Amen. Angosana musaka. Saka tompati sina rwatsi. Amen mno. Pasara yacho futi. Aba bakufita nzere. Aniga. Aindofitwa semkurofita. Ngorere futi babo. Semkurofita. Amen. Dawo shaka. Izachita. Amen. Wono. Muna zino. Kunyangana yakari kita. Ngwere ita yemulonyeni. Akakuita. Osida wele sini. Sini uchodiwa we. Musa sini uchodiwa. Moto yatenda na ngwere yoko. Ngwere. Mas kama hivi. Wembo ntora live nchikuda nengwe. Wembo. Bacha hizi phone ndibo kuda. Nasta kwara na. Ndapedza. Yeah, thanks man. Tomorrow my video. Madima shedini ubode Ewo takatokera inini tori genzi Let's go. Italian game already takamirira clash mudhara takutoda chini Saka mari mabhadhara maregister. tabhadhara Zvaendwa. tatove boma titose tangoene mupando wegangster cheta noimbawo takaregister zvese Right. ya mudhara Saka pana wacho ndiye anoimba ndiye wanangoya naye futi Kimani ndiani zita? Zita ndonzi violent. Vani munorova ngoma iri? Ndinorova ngoma zvekudhaya. Achibva mangorova izvozvi faster. Kana watadza keke titongotenga bhega, watadza kunwa kuva titoita zvelaga, usingalaike souti tingotenga shuga, seka mupe amani tingoita zvako wega. Kana watadza kutotembisa kombineshani titombomira wangu kuite separation, watadza kutofunda pamishani achimbomira pamwe uchaita makorekishani. Ona kuti Yes, aya. Hoi mangala kunyanga. uri kupi? Kaunonoka nekweyo? Apa pamba nevanhu vese ngocha nokubatika aizi. Munoimbere nema? Ma? Unotaura? Boss, muri mangoma? Muri pe freestyle mda? inini ndozvi taurere taura ngwambi ndozvi taurere taura but ndikataura wondimirira kodzi vanhu vakasinzwa shuwa vanotidambura inini ndini ndakatsara bhutsu dzajinimbi jini asi ndini ndakapa foni yasauro pafinasi ndaimunyorera malines kuendedza bvunza wadisi
Pasini yacho. Wagwan. Mangwero. Tora mama picture cheto. Oru montoro ma picture na ngwero. Eu jashambare. Ilikuwa poetry mtala. Mfuni mzezi rudura. Imuni conditioning no man. Conditioning ma light ari padenga. Rumro ko batro kan kutura ningwere. Yes sir. James. One Wambi. So make sure guys you link up. You know what I mean? So Saturday 23 December is gonna be Atta Fire burning. And it's Atta Fire burning, Chipaz promotions, National Cup Clash. One Wambi. National Cup Clash. Chipaz. Hema. Ufakana kufenda baba. 23. Kufa chete 23. Man. Ufira bamgamtri baba. Man, so the clash aiwa. Come and see for yourself. For yourself. Cars, you know. Manja. Mini Cooper. Manja. Wale Mini Cooper iri boy. Baba white time iri baside hapa. So anengari ma one. What is going on? People live. 147 people watching, you know. Yeah man. What is going on, baba? Yeah man. Tunayo blue eye. Uzochinja kwenda kusema. Yes sir. Brr. Chipaz.